azvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Noda kuti plane crash aiwa yaitika aiwa kunyika yeMalawi apo munonzi vice president ndo mavanga vari. Azvina kumira mushe. Noda pane mapictures abuditsiwa zvinzi aiwa this plane inenge yainvolve in a fatal accident. Iri kuratidza kuti hapana munhu ararama. Sana pena mashoko sonyungwa kwaitiwa noti bva subscribe like kuti on the bell icon. Kuti mapictures anoshowa nyungwa achinzi these worrying images are believed to be from Malawi. President Chakwera is expected to address the nation at 12 p.m. Mashoko ari kubuditsiwa achibva kuMalawi aiwa zvinyatso kuratidza kuti paplane crash yaitika iyi pavanhu 9 vanga varipo pachiwedzegwa na vice president wekuMalawi paroratidza kuti aiwa plane crash iyi hapambona munhu akararama. Au muri yeZimbabwe chichangopinda ukaita any update munoziva kuti pano paZim News Live hatimisi kumbokupai maupdate munoona chapinda sachimbotizive mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinai mukomei section medu mutizive mafungiro enyu toziva kuti zvinhu zvinogwadza but ipolitics. Pinai mukomei section medu mutizive mafungiro enyu musangano subscribe kulike pachete notina on the bell icon.